for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Magadi wazungu. Dano baja. Magadi kumushaka mapu. Tumabora wanyabezo usiku na tanganza tuza. Bichigo kupinda matale kudai pa itazadzuza kanetsaka kumushao. Ndizo. Hapa murenda na mnakala ngana mngana mwana mwana. Amaile mwana. Muridani. Magadi amaine mwana. Magadi. Madalo kwani muruma wa. Ile muruma wa kafa. Hapa ngana yanu zinangonganiza ufiti wanu ngwa kufundira. Mukafuna zwa ufiti kwela kuno yambeta karapanzi. Tukuseni gani ya vili. Anzi na sekunda una na wenye mapangiro zingine na wewe uroi. Asi uroi wenyu. Uroi uneka kupusa mkati, uneka kudzidzira. Saka uroi kana mchiuda, munotanga maya kwatirisa na taswa uroi wakuru. Tokudzidzisa kuti uroi unoitwa sei, unopindwa sei. Manzo wazo musabatiwe. Kuita kuti musabatu. Vambo vidi. Anzi wazwere muroi. Hapa ngana yo mkazi ndakupata pangana ofiti tabea. Anzi mukati medare rangu iwewe muzukuru ndakubata ndiona zimandida. Anzi ndakubata uroi iwewe. Ngana ndapita kutale. Anzi ndisati ndanyanya kuenda kule. Ndakubata kuti uri muroi. Ende ngani yako. Uye na uyako mzukuru. Nipasa kisonzi mazi. Inonzwisa tsitsi, inonzwisa urombo. Kutawira. Anzi uri kubvuma ere uroi kuti sekuti kubata uroi. Kana kuti usubvuma. Oi, avisa joy. Mira iwe. Pindra ya muzukuru. Joy. Ale? Andisi muroi. Anza kwete. Ine ni muroi. Saka sekuti ndiye muroi ere. Akwete. Saka iwe na yeye pauli wewe mfiti ndivyo. Saka iwewe na sekuti pawiri wenyu muroi ndeyani. Ini ndiri kunzi zvimuroi asi ndisi muroi. Urunzi nani? Uri kunzi nani? Ndenya tafambira kunoko. Hapa iwe ufiti manafambira ngani ufiti. Alright, zvakanaka muzukuru tofambira nawe uroi. Hapa ngani ya kuri ndo ufiti. Tangura iwe kumanda umtsvaka chane kana ukagona mui kuko machibesi uzaramuka uri kumanda kwa wana ngono tangweranye. Iwe uri kuramba kuti hausimuroi chimbondiudza chii chinoitika chinokonzera kuti kana ukarara mumba iwe kunze kunoedza mangwana uri paguva revamakuva evana vadiki. Chii chinokonzera izvozvo? Ndenge chifunga muzukuru wangu. Ukafunga muzukuru ndopaunomuka uri paguva? Hanzi kana wafunga muzukuru wako ndopaunomuka uri paguva rake here? Okay. Ayi rapazi nyamara kulira. Iwe mukomana wanzimbo nyarara kuchema. Apa ndikayangana vana vadabara vatatu vese vadamarira pansi. Uyu ndo mwana wasara naye. Iwe mandida hanzi vana vako vese ukazvara vana vatatu vese vakapera kufa wasara neuyu chete mukomana. Izvo rini? Ndizvozvo. Ndiye mwana wakasara naye chete. Uona nganira apa Robert? Robert hanzi unoona nyaya nawe ndipapa muzukuru. Seguro. Uyu kuti azisara mwana uyu adaparikiwa. Uyu aingoti mwana akabereka akaita wani manzi kuuraya uyu. Saka uyu mwana mukomana padasara uyu adaparikiwa na murume. Kuparika vadaita ndiparaza rega kuuraya mwana. Hanzi uyu mukadzi waenda akazvara mwana wouraya. Saka murume pakazva kuti mukadzi vari kuzvara vana vari kungofa. Murume mbaazoparika vaita munhukadzi.
uime mpaka zonoti ndakupandikwa pananyaya kundikopedza kuuraya vanhu ndopakazorega kuuraya uyu ndokurarama ukaita iyo kai hai mbomira after 30 minutes mbomira pane makamera shamunomamuchema Discrete mwana anobati au mukasvika mukadzi achitaura kuti iwo uri kutaura zvakona amai asati abvuma panyaya yavo gara chabata kakumba saka neshungu oh amai alright mati mimi hamusi muroyi handiti mukati pamunomuka muri kumakuva munenge mafunga vazukuru vana venyu ndizvo vana zvakachimboita so isi zvokupedzana mwana waro ndasiya kare toka iyo bhomora ndunzu ienda kusechangwani totora ndunanduna hanzi nasekuru ndichatora tsvimbo yenyamujama ndimbokuisira basi saka tozopedza nguva sekuru nda munhu anonasa kubuda pachena nyaya dzake asati pedzera nguva anotaura ga nyaya dzake saka ndikatimbotora tsvimbo yasekuru yemupiso tsvimbo inopisa tombogadzikira pamakumbo pako unatsotaurako nyaya dzako zvakakwana munyatsofunga andinopedzerwa nguva sekuru toisa pamakumbo vanhu parutivi nokuchata pamakumbo pake vanhu parutivi apatsogoro pake ngogadzika kumberi pake zvinyongwanana pasi ndaisa tsvimbo sekuru ona makandofiti une nharo rerudurumuro ndizvo nditakadya muzukuru wangu sekuru hanzi mune nharo here kuti muri muroyi ayo handina hatingamanyiri sekuru mamboramba wani iwe rapashi namusa mutu toni iyo mukomana wandisimudza musoro toni iwe chitofeya iwe para onde uyu iwe rapashi mwana wako adabara dzina rake nawe kuringana dzina rabai wako hanzi mwana wako akaurayiwayo zita rake rinofanana nezita rababa wako here Simon bai wako aitwa simon hanzi baba wako ainzi simon mwana wako bvamupauzira kuti simon robert ona kari pandaisa ndodo pane zvabuda pandodo yotenga ndodo hanzi pandaisa tsvimbo yangu apa pane nhororo dzabuda patsvimbo apa muzukuru ona kani robert sekuru ndakagadzira hanzi nasekuru nhau ikagadzirwa nasekuru pana oyi tsvimbo iyi uona apa vira mukomana ndindakagadzira hanzi nhau iyi ndii ndakaigadzira tangwaini kuda ndindaikonza hanzi sei ndati ndii ndakaigadzira pana mutsikana ndakwaya pano ndafira na mwana tantani chitobveya chichi mwana afriseri ini kupasa makwara kuti ndoko iwe waiwaiwa wewadapasa kuti ndoko ukakonza padindi ndikudangarira pane takuda kutanga kupinda mukutanga kwanovhemba tisati tavhara matatu haina sekuru nhau iyi ndairangarira handii ndikagadzira pano ukarana madziva ini imanzi munozviziva kuti nhau iyi ukarana madziva imanzi amugari madzivera hanzi takuda kupinda muna november nhau iyi ndairangarira hanzi pano pakave musikana ainzi yolanda amai vemwana anonzi simon iyo hanzi mukadzi wako anzi yolanda here hanzi mukadzi wako akauya pana akuda kupinda muna november yolanda akakutsvaga mushonga pano kuna sekuru wekuti anogadzira paguva remwana wake kuti muroyi amukirwe nemhepo yemwana wake kumadziva anonzi yolanda mwana wachona anonzi simon saka sekuru kuti ndairangarira dare hanzi pano pakauya mukadzi wako panapa anonzi yolanda akapiwa mushonga nasekuru wokunoisa paguva ndopakatanga amai ako iwe kumba kwako anoshaya nditikuendere hanzi kumba wako anokushaya mari nditikuendere ndiyakayana musikana akabhadhara hanzi mukadzi wako ndiye akatora mari iyo yakavaibhadha muno matatu kuti agadzirise munhu akaurayakatomurambira kati una mari ndashota asi tamugadzirira kuti aichema sekuru ari kuti vakatomboda kumurambira nekuda kuti mari yake ikashota kuna idiona sekuru asi kuchema kwaakaita kwazopa kuti sekuru azomupa mushonga agadzirire apa kuna amerikani atikureva kuti mama wako anoramuka adaima pagwara ramwana wako nazvino hanzi ndiri kunyepa here kuti amai vako ava vanomuka mangwana negika vari paguva remwana wako simon
Saka sekuru pamusoro muri kuti inini kugadzira mushonga wamakapa Yolanda ndokunogadzira paguva remwana wake ndo zvakuita kuti amwene vake vamuke vari paguva remwana wake. Indi nyama yachajika akatadza kuita. Ndo zviri kukonzeresa izvozvo. Nyama yacho haijike futi nyama chemuzukuru wake. Manzwa here manzwa kuti chii chiri kuita kuti mumuke muri paguva remuzukuru? Ava kutopenga. Anotenda kana achibika anogona kutosiya poto kusanganisa zvinhu apa anomuka kuguwa kuseni variko kutokabvunza kuti amai taisai mukadzi wangu akaita kunyaradzwa ndi nyika inenge ichitaura chiti pano zviri kuitika fambai bhadhiwo anenge achiti zvinopera ngatimboshinga saka inini mukadzi anashota achadzoka sekuru. Saka iwewe mira baba Simon uri kuziya here zvataura nasekuru kuti mukadzi wako akauya pano? Wataka kutosvinzwira mudare muno. Saka wazvinzwa kuti mukadzi wako akauya muno sekuru ndokumupa mushonga aine 120 yawakashaya mari yacho ndoyakazogadzirisa yakazopinzisa mudare kuno. Sekuru wakada kutombomurambira wakati mari yako yakashota asi wakazomutswira tsitsi nekuti aichema nekurwadziwa nekufirwa nechi ndokunogadzira paguva zvakubata amai vako ava. Zvisuari mukaripo amai chii nyaya timwakuru pamba hatina abereki. Saka varwara kudara amai yako ndopavazoti handi kwasekuru tazvo ndokuti unenge uchinzwa zvichiitika nevamwe vanofamba but isusu kabvira kudhara kungozozvimboiteyo kwasekuru tazvo saka ndokusikwana mukana wataitoti wanosvika kudo kubata amai magare ainoita ainyamamunyika nenge zitaura zvakawanda amai vangu chingoti somubereka amai munechitoti gare sei pamwe zvangachiramba zvozvo kufamba uchingotaura zvimuroi saka una kubatwa here kubatisa uroi hwako manje uda kuchiite sei manje kweningeta seamai ndogara here sina mukadzi paakafa takafamba tichita seizvo apa maranesa kuzoti zvimuroi pamusaka pako manje. Aiyo wakajireka muzukuru wauraire muzukuru apa wana wako veuraya yakairi raundi ndakadhoko vangu raundi chijana makadya kwani? Ndakadya ikodya kudzimba dzevangu. Kwani taurai? Kwamai Sofia. Kwamai Sofia? Nekwamai ani? Nekwamai Charity. Nekwamai Charity. Nekwamai ani? Nekwamai Darlington. Nekwamai Darlington. Saka jana ranga rakwenyu ndokuzodya muzukuru asi kajana harina kutangira pana Simon sekuru vari kuti vamwe ava vana maidya ka maidya futi nana mai Darlington. Saka izvi zvakatanga sei kutanga kuti makutoziva kuti zvinezvi ndamuroi ndashaya wedhiri kunyatsoshandisa kuti ndinoziva kuti ndamuroi musati mabatana neimwe timi nekuti zvinoitika kavatambi vebhora mumwe anenge achitamba uko mumwe achitamba uko anenge akazvarwa aine chipo ichocho achiita training mozosangana moita timu imwe chete. Imi makatanga sei kuti muzoti muchizobatana netimu yenyu? Pakutanga nyaya vakaza kuti uda kuita timu yedu takati ndeipi wewe? Aiwa musati mamutimu mairoya makairoya sei? Ndipata kuti pakatangira sei imi musati mamutambi mukuru? Murume wangu zvairoya saka ini kuti ndirambe sezvairoya zvanzisingaiti. Murume ndekuti mudzimai pinda? Indobva ndapinda. Makapinda sei? Makataka kuita sei nemurume wenyu makuroya? Waingoti musa manheru kana takarara oti chandei muenda kupi? Kumakuva. Munoitei? Tichinodya nyama. Maiti makasvika paguva maita sei? Taisvika paguva iye murume wangu ndaisvika ndinova guva rovhurika oti chipinda titore nyama topinda totora nyama toidya. Maitora ichi mutumbika wakakura? Taitora maliva. Imimi ndoya maida? Kana ndizvo zvaiita ndii. Munhu ndimune maura akati anenge angofa ega? Aiwa anenge akangofa ega. Munosikosaridza kuti afa neaccident afa achirwara eka kuti nyama inyama chete? Nyama inyama chete. Hamuna basa kuti afa achirwara zvakaita sei? Kubva mazosangana namai Darlington manje? Makasangana murume achiri mupenyu kana ndafa? Afa. Handei makasangana sei? Takasangana tiri kumakuva. Mama akumuka omega manje? Ndandandega ndega chingomunga ndandega.
apa ndaingosangana usiku chete kada ndatasangana manje uyu mwana mudiki afa ko nyama chatikwani tikazaya totokwana tote ipisi rovharika gwari toenda kumba todzoka nemwana wangu kukaedza toti mwana wangu oedza togendibike sadza ndongoisa papoto pamoto mamwe ndikosiya zvakada toti kudzoka pai manje ndofunga ndaenda kurasika fungo here ndakati mhero tichikoenda mapoto ndaingosara chikobura todzoka naamai mungozvaitiraitire mapoto ese mungoisa pamoto muchisiya muchitora zvimwe muchisiya kati ndiri zvaiti mwanangu. Saka vamwe vese makadya vana venyu vakafa makadya nemurume kana kuti nevamwe venya? Ava vana vakadya nevamwe wangu. Murume anga asisi inyaya yetinge naye kure tikuda murora auye atsanangura vese kuti chii chikuitika. Alright. Ukunzwa iwe zvega ndikupanzwa tategu chikuda chani Yolanda akambouya kare muno Matare achitora mushonga unowandiwa kupengesa amweni ake. Saka kutaura kuno kwaasati akuzviziva kuti Yolanda wabatwa. haasi kuziva kuti amweni abata ende Yolanda haasi kuziva kuti asi akuziva kuti mushonga udaita. Asi Yolanda akuziva kuti mushonga wakatora kumasekuti ashokaita. Apa menoti angakumbirike sei kwaakaenda kumba kwawo bhozi akaenda unonyaradziwa. Saka akunototsvaga minzi kuti kumba kwake ndekupi? Kumba kwako saidi kunonzi takasvika kwamadziva kuereatsamve. But hazvinetseka sekuru. Munhu akatouya kuno kudhara. Kungomufonera sedare kuno. Ini sekuru Tasvo. Ndakufonera muzukuru. Uya kuno kuchi mangwana chaiye ndichisi pane zvatiri kuona padare rako. Zvinobuda. Ava vamufonera. Vanofonerwa nechi? Atinokupiwa nemoja ndaripo. Sekuti gadzirise musho wangu sekuru wedu chimiro nodoti amaya zvimwe mukadzi wangu aitaura batiwo manje amupikisa tichimutuka. Aiti chii mukadzi wako? Aitaura kunzwa mubereki wedu akunzi anenge asina kunaka wada kushandisa iwewe usipedzisira asi wezviramba manje izvo. Nanhasi varotoramba watoti utoninyadziseiwo waya nini kuno kundabatwa. Hauna kwanzwa? Saka ndienda kuraramawo sei? Vabvunze varipo. Ndienda kuraramawo sei? Ndosaka zuva rendakaramba kuuya kuno ndiri muzondibata apa nhasi vandibatisa manje. Saka kurati hamusi kuda kubatwa nditika? Apa zvatofumuka kana ndabatwa kudhara. Saka maida kutama muchokontinya muchingoenda nazvo? Asi munenge muchibhenefita chii pakudya nyama yaya nei? Inotonaka? Inonaka. Manje apa zvafumuka manje. Muri kwamambani? Isusu okwamambo Jelelo. Iko kumadziva? Kuna Jelele? Saka nhamba dzayo Yolanda unadzere? Murume wacho? Nhamba dzaYolanda dzemudzimai wako? Foni yake ikatsemuka nhamba dzaakasi kuita. Saka unofonerani? Panoko ndikuziva kwatotokumbira kada kutaura naye. Unadzi nenhamba dzacho here? Dzinodzidza nemusoro? Foni yako nayo? Nemusoro yefoni yangu ndinayo. Tira kumufonera tichiri panapa ndindofona totaura naye. Fona ndiri kwasekuru Tasvo hanzi uya. Handiti? Utaisa nhamba dzacho kuenda kwakaita asangadonzwanana asi akangoti uchazviona naamai vako somubereki zvichivaiwanika kurinda remwana mazuva mashoma shoma tikati ko chii kunyika yatikudii zvikanzi aiwa pano nechimufunga saka ndongonzvana yangu chitienda koko saka kugara kwacho njere dzichirasika kuita sei saka ikoko kana tenzva iye aitsanangudzo zvetaimbofambawo tichibata. Maifamba muchibata kuti chii? Kunzi mubereki wenyu auda kuti mudzimai uramwe ukaenda wosara achishandisewo nokufiwa nochiita sei zvivo mwana akangorwara zvonguva diki diki mberi kudziya mwana anga akura zvakaita sei? anga ane 3 years. Anga adoko. Anga akura. Right, chikaso tisapisa mushonga tizomufonera
titauri naye tumukumbire azouya apa tati yawapi mushonga wambogeza uyadzikise ana yake ndamai kunyange nauroi avarambiwa wanga mzukuru ukunzera ndamai kunyange ukaita uroi avaraswe uchapiwa mushonga mugadzirwa mushonga yekuti muzokwanisa kufonera mukadzi wako mukwanise kutaura naye musiku ari kwaanenge ari pakatiwo pehama dzake nevabereki vake kuti nyaya dzonzwiwa ikoko dzinobva kumutsa mamwe matare futi dzimhosva kwauri unenge wakuparawo dzimhosva tichaona kuti tingataura nepolaiti way yakaita sei wozi paakaenda anga ari kumba kwako iwo hama dzake kwake kumusha kwaari achiziva kuti akaenda kun'anga sati yatanga taona tapotaura naye kuti akasununguka iri kuhama dzake kwaudza kuti aiwa ndakadai kufira kwaikwena ndakagadzirwa kwakati kuti anogona kuuya wapanzwisisa muzukuru batsire sekundowa nokugara zvakatambanuka anokonzera kana akanzi nokugadzirira okay tsudzukani muende panza mire panza mudzapiwa mushonga wokugeza sununguka henyu mude panza munogara pasi pemuti kuti bhenji wamuzopiwa mushonga wekuti mugadzirirwa zvinhu zvenyu zvinowanika ona udodikitira kuchowa dikita uyo Robert munhu wataitaura kuti mananoya. For tuning into Zim News Beat TV.
ndinogara kure nehama ndingaite ripizano naize kurutasuka zvirinani ndiende kure ndinogara kure nehama netsinza rangu vanondirangana moyo yavo yakaoma zvirinani ndiende kure ndinogara kure nehama ndingaite ripizano naize kurutasu moyo yavo yakaoma zvirinani ndiende kure ndinogara kure nehama mangwana mukadzarwara kumba uku moyo yavo yakaoma zvirinani ndiende kure ndinogara kure mangwana mwana warwara sekuru ona zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndachaya rugare pamba pangu vakomana ona zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndingaite ripizano naize kurutazuka zvirinani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya amai zvirinani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya baba zvirinani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva ona zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndingaite ripizano naisekuru tasvi ndayaura zvirinani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakauraya mwana wangu zvirinani ndiende kure ndinogara kure kukudza muzoro sandiko kufunga vakomana zvirinani ndiende kure ndinogara kure hakuna rudzi rusina matare vakomana iyo zvirinani ndiende kure ndinogara kure hakuna dzinza risina zvaro moyo yavo yakaoma zvirinani ndiende kure ndinogara kure sekuru tatundipaiwa zano ini moyo yavo yakaoma zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndaita senaisekuru zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndoita senaisekuru tasvi zvirinani ndiende kure ndinogara kure netsinza rangu vanondigara dareni zvirinani ndiende kure ndinogara kure verudzi rwangu vanondirangana ine zvirinani ndiende kure ndinogara kure svondo rakapera rino vakaroya mukoma zvirinani ndiende kure ndinogara kure ndoita senaivera soko zvirinani ndiende kure zvirinani ndiende kure vakomana zvirinani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva zvirinani ndiende kure ndinogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvi zvirinani ndiende kure ndinogara kure yavira mbira karingi ndemagwenya mbira moyo yavo yakaoma zvirinani ndiende kure ndinogara kure yarowa mbira karingi ndemagwenya mbira imi zvirinani ndiende kure ndinogara kure zvirinani ndiende kure vakomana zvirinani ndiende kure zvirinani ndiende kure ndingaite ripizano naisekuru tasvi vakomana For these and more stories, tune into Zim News Bit TV